Hello everyone, this is Prophet T Madungwe or Prophet Daniel Remending. Let me speak about Christmas, because Christmas is that anofara about Christmas. The Christmas is biblical or is it not biblical? But let me answer you first. Let me read from my phone. Galatians chapter 1 Paul anotaura kuti anyone anotaura message isina kufanana neyangu anobva kuna Mwari nditika kana even mutumwa akadzika akabva kudenga akati imessage anocontradicta naPaul anditika hana kubva kuna Mwari, even anocontradicta naProphet Madungwe hana kubva kuna Mwari, because I am the current man of the season, ndine the word raMwari iko zvino, kwete vamwe vese vamuri kunzwa vaya nditika tatsanangura nhasi panyaya dzeChristmas kuti why ndiri kuclaima that Paul anoti anyone anotaura against zvandisina kutaura ini is not from God. Vasomeona vana Peter vaipinda muline, saka kana utaudza kuti munhu uyu ndewechokwadi here, muprofita kana kuti chechi yenyu ndeyechokwadi here, inofanira kuita in line with the prophet of the current word with the season, which is Prophet Madungwe nditika kana uchicontradicta nena hauna kubva kuna Mwari, whether une chechi rakakura sei nditika hauna kubva kuna Mwari, whether une makuru akaita sei hauna kubva kuna Mwari. Saka Christmas it's a seed, it's not a Christian holiday. Ndaibata zuva ranhasi nditika tichitaura kuti kubva 2000 yatanga Jesu anditika afa Jesu kuti zvakambofamba sei kuti tisvike kuita maevil holiday. Isusu hati celebrate chinhu chinonzi Christmas in our church, because hazvina kunyorwa. Ndivhurire verse inotaura kuti tiri kunzi celebrate Christmas. Hapana pakanzi celebrate Christmas the whole Bible from Genesis to the Revelation, even extra biblical anonzi mamwe achakabviswa kazodi hakuna kuti zvinhu zvakadaro. Even in heavenly archives hakuna chinhu chinonzi Christmas, hakuna chinhu chinonzi Easter nditika zvakafanira kuti kwanzi tine Heroes Day muBible unoona kupinda holiday yeZimbabwe anditika. So that Christmas holiday yevanhu not kuti yaMwari anditika. Saka regai kuti ndezvaJesu ndopatinonetsa nemukangocelebrate zvakaita Heroes yeZimbabwe muchiti it's a Heroes yedu yekuti tiri kucelebrate magamba yedu. Hapana chakaipa chatisingade ndechekuti muise Christ, izvo zvisiri zvaChrist anditika. So Christmas pakazvarwa mwana waNimrod, Genesis chapter 11, ndakazvarwa musi wa25 ainzi Tammuz, ndakazvarwa musi wa25 anditika. Then paEaster yamocelebrate yanga iri holiday yemukadzi waNimrod futi ainzi Esther anditika ainzi Ishita kana Esther mheno zvamunoda kutaura nditika, ndiye anga that festivals anditika. So ngatichibatai kuti alright zvakabva papi zvichitangira papi. Let us touch the book of Daniel chapter 2 panonzi ndakaona chistatue chegoridhe panapa chebrass anditika pachester anditika, pozita panapa chechi anditika zvichinda zvakadaro, poza chekupisa chainzi chachine iron and clay anditika. Rega timabate maempire acho. Yekutanga ndiya Nebuchadnezzar ndoyanga iri panapa chihedi chachiri gold anditika, Nebuchadnezzar of the Bible. Tichibva ipapo pachipita Middle Persia. So alright Babylon yacho ndoyanga iri the current pane ruins ayo ndo Iraq anditika. Middle Persia pane current ruins ayo ndiyo Iran iko zvino. Ndo yakabva yapinda ndoyanga iri panapa pachester anditika, yanga ine brass silver anditika. Then tozopinda yepa third apa yanga iri Greece ya Alexander the Great anditika. Then the last empire inotunga yenzi it was partially divided anditika, that's the Roman Empire anditika. Saka ndo yandichanyanya kubata nhasi the Roman Empire anditika. Saka ndo ma-structures edu kubva paauxilic kusvika Jesu achiuya. Vanotonga kusvika Jesu achiuya is the Roman Empire, ndo ichiri kutonga pano the last empire. Hazvifi zvachinja, America iri kutosubmita to Roman Empire anditika. Saka Roman Empire Jesu achiuya saka meona vana pirate, he was the Roman governor anditika, ndo yaisa madzimambo ayo ikoko Roman Empire anditika. Saka zvachidaro ndo vatafamba Jesu afa anditika. Jesu afa kudaro anditika. Jesu afa kudaro 300 after his death anditika. Pane mufeso ainzi Emperor Constantine anditika, ndiye anga ari the leader of the Roman Empire anditika, ndiye akatanga the Catholic anditika. Atanga the Catholic kudaro anditika, Roma ndobva the Roman Empire. Saka iko zvino iri kunzi the Roman Empire iri kutonga, that's the Catholic the Vatican andika, ndo the Roman Empire yacho nanhasi, not Italy. Italy haisi the Roman Empire anditika. Zvazvo ndona even ichinzi the Rome anditika, iri muRome, the Roman Empire iri muRoma anditika. Mukatasa vane city vane army yavo vane chindo vari kutonga the Catholic anditika. Saka tichitarisa kuti the Catholic ichitonga kudaro iriyo iri kutonga anditika, yakanotora maholidays eBabylon. Saka iko zvino tiri
kuita practices of Babylon. That's why mtuna Revelation chapter 18, 17 and 19 ichitaura the fall of Babylon, the fall of Babylon, the fall of Babylon, the fall of Babylon. Babylon iko zvino it's Iraq haisi kutombotonga the worldwide, even vana Egypt vakambotonga, vana Syria dzedze dzakambotonga. Saka Rome ndo iri kutonga, saka Rome yakazodividwa into two. Handitika ndokubva yabviswa Rome, Italy ndokubva yasara iri Italy, handitika, but the Roman Empire ndokubva yasara iri the Catholic, handitika. Saka the Catholic ndo iri kutonga, saka the Catholic yachinodaro manje 300 AD yadaro ndokubva yachitora zvinhu zvekuBabylon. Ndataura ndikati Easter ndeye Esther mukadzi wekuBabylon, handitika, noti kuti zvatinoita isusu Old Testament taita yainzi Passover, handitika, yaitwa musi wa16 tichishandisa 16 April tichishandisa the Jewish calendar, handitika, but Roma yakachinja the Roman Empire, handitika, ndokubva yatipa the Rome Empire ndorati Roman Catholic calendar ndorati kushandisa nhasi rine leap year rine 31, Jewish calendar rine 30 days, aripfudzi 30 days kana kumboita leap year 29 rongoramba rine 30, handitika. Saka Roman Empire yakachinja dates and seasons and time inonzi naDaniel they shall change times and everything, handitika, ndokubva vachinja. Saka vachidaro manje, handitika, ndokubva vauya manje. Saka Catholic yakatanga ichiuraya vanhu, that's why muchinzwa vanhu vachiti haisi church even nanhasi vamwe, handitika, tazvibata nhasi message yeChristmas this year is very powerful, handitika. Ndokubva achiuya Constantine Emperor, handitika, ndokubva abvisa the Christianity. Iko zvino hamawe hatina vanhu ma-Christians ari kupota achidisappear. Let me explain what I'm trying to say. Because Constantine asvika ndobva auraya ma-Christians ndokubva aramba kuita zvaida, ndokubva anoti no hazvinetsi, ndokubva anotora maholidays ekuBabylon, ndokubva auya muchechi, handitika, ndokubva abatana nechechi, handitika, and the church was swallowed, handitika. Kubva ipapo ma-Christians akabva adisappear. The 12 the foundation of the 12 apostles, but the chief apostle Paul, ndokubva yabviswa. Hapana kuzombobva paita futi the Christianity zvakanaka. Ndichaexplain kusvika patasvika apa pa 300 years Jesu afa, handitika, kusvika pa the current, handitika. Saka adaro ndokubva aita swallow up the church. Ndokubva aitora, ndokubva aipinza imomo, ndobva atanga Catholic yake, handitika, the Roman Empire ndokubva yachinja, ndobva yabva kune zvenyika ndobva the Catholic, handitika. Yachidaro ndokubva yatora the Christians, ndokubva yanyudza ma-Christians ese, ma-Christians ndokubva anyura, handitika, ma-Christians anyura kudaro, handitika, ndokubva achitanga maholidays iya ekuBabylon, vana Christmas, vana Easter, zvanani hamene zvima-egg mava kuiswa zvimapicture zvaJesu zvisiri izvo, makunzi vana Mary chichi vasina basa isinonamata Jesu, handitika, ndezvekuBabylon zvakabhorewa the last empire which is the Roman Catholic, handitika. Saka ichinzi Roman Catholic, handitika, ndobva vanotora ma-evil holidays ekukoko ndobva vamaunza muchechi. Chechi ndokubva yaparara, the foundation of the 12 apostles ndokubva yaparara kudaro, ndokubva pazomutswa varume vanga vakazara nemweya waMwari vakanga vakati Catholic hamusi chechi, zvamuri kuita hazvisizvo, handitika. John Wesley ndokubva asimuka, vana Martin Luther ndobva asimuka, ma-first church, handitika, ndokubva vauya ndobva vaparidza sezvazviri. Iko zvino regai nditaura hamawe, machechi ese ari panyika kana chechi yenyu ichitevedzera the Catholicism, handitika, zvema-Easter izvozvi zvema-Christmas haisi chechi. Ukaona mufundisi wese anoita chinhu chinonzi Christmas, chinonzi Easter, haasi mufundisi munhu iye, ende haisi chechi, handitika, ende mese muri kucelebrata Christmas. Saka hamusi machechi, hatina kana the Christian iko zvino izvi. Ende ndichazvitaura ndisingatyi, mukaona muchiita zvinhu zveCatholicism, handitika, zvamuri kuita zveChristmas izvi zvekuBabylon, handitika, zvamuri kuita zvana Easter izvi, handitika, zivai kuti hamusi chechi, ende mufundisi haasi mufundisi. Mwanzi mufundisi haangaiti zvinhu zvekuBabylonika. Babylon yecho yakatokondemiwa naRevelation. Imi ndo zvamuri kuita tine Christmas musi 25 Jesu akazvarwa, muchicelebrata zvekuBabylon. Moti muri chechi, hamusi chechi. Woti munhu iye mufundisi, haasi mufundisi. Because kubva pa 300 AD, see, handitika, after death, handitika, AD,
takatanga the Catholicism, the Roman Empire yava Roman Catholic anditi kandovari kutonga popu yandovari kutonga. But regai nditaure futi unonzwa umwe munhu achiti papa anditi ka popu zvinoreva God with small g anditi ka kuroti kamwari anditi ka because Catholic ichitangwa yakatangwa nefoundation isiriyo anditi ka haina kutangwa nemunhu yaMwari yaitouraya maChristians the Catholicism anditi ka yachidaro anditi ka foundation ikavakwa zvakaipa even mukanovaka kumusoro unzwa umwe achiti ndiri wemuKatoliki saka aiwa vaya vanga vakarasika nekutanga foundation inyi ndechi mutemi yakaiswa iyoyo ndo yamuchiri kuita kuti munonamata vanamera anditi even maChristians ese tichabata machechi ese kuti hapana kana chechi iko zvino apa dai vabvara vese vaya hapana dzedzidzwa nayefe vana zayota vananayefe dai mabvara mese hamuna zvamuri kutoita bhozi muri muCatholicism muri kutedzera zveRoman Empire hamuna zvamuri kuita mese vharai machechi dai avhara because hapana ari kusevha Mwari saka zvachidaro vana ndobva tazosvika pana naWilliam Booth ndobva vatraya ndobva vasimudza ndobva vabuda futi muCatholicism vachibuda machechi vachibuda muCatholicism anditika then vanhu ivavo vafa vana John Wisu vana William Booth veSalvation ndokubva dzadzokera futi zvemachechi aya anditika angofanana futi neCatholic anditika ndobva tazoya pamaPentecost manje maPentecost ndo wese manje ndo akabva apinda futi zvemuCatholicism yacho wese because mukatarisa kuti maPentecost ndokubva anopinda futi zvemuchii muCatholicism ndo ichiri kutonga anditika ndiyo ini mitemo yese yamuri kuisa anditika maPentecost ndokubva achiuya manje ndo vachwana FM vanani dziri kupinda idzodzo vana zayota vanani ndo maPentecost acho emasutuka chirega uchinzwa anditika vanoti papa rizita rikuti chi papa zvinoreva God anditika ina handidi kunzi papa please handisi papa inonzi Prophet Madungwe kana the Heavenly Army Commander ndapedza anditika because Catholic ndo ine ma-structures atinai the Roman Empire anditika yakanzi it is divided anditika clay and iron anditika chabata kuti zvinorevei futi anditika saka now maPentecost azouya ndopa vatanga zvana papa munoziva kuti papa zvinomborevei zvinoreva kuti Mwari ndiva neMwari saka havasi kunamata iCatholicism vangofanana machechi ari kuita maChristmas hasi machechi pana chechi chose papa haisombori chechi zati haisi chechi yaMwari iyoyo because hakuna munhu anozviti Mwari hakuna munhu anonzi papa anditika vachidaro ndobva vachitanga manya anditika regai tibate futi maPentecost acho anditika chitaura kuti tese tiri vanhu muri muCatholicism vharai machechi hamuna zvamuri kuita machechi ese apa hamuna zvamuri kuita ndikamboitaura this message ndikati vharai nhasi ndakunyatsoitsanangura kuti Mwari vakati vharai machechi COVID yakauya nditika kuti vanhu muvhare machechi because hapana kana chechi iko zvino zviripo saka vachiuya kudaro ndobva vachitora anonzi maholy water manje nemaristband manje anditika vari kupa vanhu vavo vachiti vari kunamata it's Catholicism anditi hapana zvamuri kuita machechi ese kubva uko mese makaitwa swallowed by the Catholicism Catholicism haina kutangwa nemunhu waMwari haitombosevhi Mwari and haifiya sevha Mwari chero ikatora bhaibheri inongotwisa sezvakaita Jesu panoti paya nditika zvidonedzere pasi nobva bvisa pakaunzi nemistake ndo zvavanoita dzasvanika bhaibheri kavo havadi Holy Spirit havadi chii anditika saka mastructures atinawo iRoman Empire iri kutonga yakabhorwa zveBhabhironi yakafa kudhara the empire yakambotoka kudhara nditika ndobva vachinotora mazvimaristband zvimachi makambona Prophet cheche ndisi hatipi zvanditi hatipi wristband zvozati hatipi kana because mukatarisa Paul paaipa macloth anditika vanhu vaiuya kuchechi vanhu vasikuya kuchechi ndo vaiendeserwa maristband nezvimacloth zvaizvo zvainamatirwa noti munhu anonamata nditika munhu anonamata haapiwi wristband kana kuti holy water hakuna zvakadaro anditika holy water kana inofanira kupiwa munhu asinganamata saka ngwana chechi muri kupanana maristband nechi amusi kunamata mese hapana ari kunamata because anonamata anopiwa Jesu kana wapiwa Jesu wakwana nezvose anditika then wava nezvose kudaro kunoti hauchadi wristband kana uchipiwa wristband iwewe nanafundisi wako mese hapana kana ana Jesu because saka mune maristband acho because maristband anopfekwa nevanhu vasina Jesu ana Jesu akwana nezvese kuNew Testament iko zvino Jesus the Holy Spirit came upon kuti whosoever believe shall not perish saka wristband ndemunhu asingatendi asinganamati dzasachiti yese machechi dayambodi zvawo avhara because hapana ari kunamata mose muri muCatholicism Catholicism hazvinei naMwari
saka mese muri kuita zviri kuda catholicism maChristmas muri kuita vamwe vaine maristband vamwe vauya nechiya nditika vamwe vari kuti chikrosi chiya munoziva kuti machechi mazhinji anoshandisa krosi so even pamalabels avo hakuna zvakadaro krosi even mbavha dzaipinda nditika jesu akatorwa nembavha chaidzo saka isu hatina basa nekrosi tine basa najesu zvese zvakatanga necatholic even maexam unoti echristmas aya ipractice yekubhabhiloni handitika saka handina basa nekuti profeti vako vazozikanwa vadini tikuparidza chaizvo kuti hakuna chinhu chinonzi Christmas hakuna chinhu chinonzi Easter nditika asi kana muchida kuzvita chingoti itse holiday kuti tiri kufara noti kuti ndopakazvarwa jesu anazvarwa musi 25 Christmas hatichaiti Passover yakabhaniwa kuNew Testament because tikatarisa kuNew Testament handitika kuOld Testament vaita yainzi Passover yaitwa musi 16 naBhiblia April handitika tichishandisa the Jewish calendar not the Roman calendar reCatholic ratinayo handitika saka yaitwa ipapa handitika Jesu yaimirira Jesu aizouya the last lamb ndokubva auya handitika the last lamb auya kudaro handitika auya kudaro handitika the last lamb handiti Jesus Christ ndokubva yaitwa abolished Passover ndo yataita munoita panotenga gore muti Passover iye ndopa yaitwa pachiurawa makwai saka the last lamb rakauya Jesu hatichaurai makwai hazvisisina basa ndezvepassover zviya ndo yatakanzi tiita saka Jesu achingoenda anoti sarai muchita remembrance in my handitika sarai muchita holy communion in my remembrance not the law yatakapiwa noti kuti tite Passover noti kuti tite vana Christmas noti muri kuona saka the Catholic yakabvisa vanhu but because Catholic ichitangwa basa rayo saka vanoenda kuCatholic musamboti aiwa yakazochinja hakuna foundation ikavakwa zvakaipa haifiyanaka imba haimiri nokuti foundation noti mazuva akamaisa masbestos akanaka foundation yakadhakwa foundation yenyu yakadhakwa full stop hazvifi zvachinja mese machechi vharai because mafoundation esi muri muCatholicism hapana chechiko zvino even vafundisi chavaringonosvika na5 hapana vafundisi vamuri kuona vese vari kuti anoisu machechi hamuna kana because message yandiri kutaura makambonzwa vachiitaura ndataura ndikati unonzwa munhu achinzi uchaita mota iyoyo apa munhu ane mukadzi wemunhu apa munhu anotsira achita makuhwa kumba kunzi uchaita mota ucharoorwa mwari vagokupa marriage youri musina hakuna mwari akadaro vafundisi vese ava ngavakande zvimatheology enzwa zvavakatora tiri vafundisi takati ordained nechi hapana vafundisi vamuri kuoneka zvino vese bcause havazivi kuti vari muCatholicism vari pachii saka chii chavari kutiitira havazivi kuti hakuna Christmas hakuna Easter hakuna zvese zviya havazvizivi saka mufundisi rudzii akatumwa kupi ari kupiwana message yake kupi kana usingazvizivi izvozvo uri kuparidza mwari upi vari kuparidza mwari akanzi po anosvika kuti ndauya kuzokuudzai mwari wacho nhasi ndauya kuzoudza Zimbabwe nenyika dzose mwari chaiye noti zvamuri kutiitira machechi ese handina basa kuti chechi yenyu inonzi unoona mufundisi wenyu akaronzi go deeper mwari chaiko makambovaona cheko ukaparidza vanhu vachiti go deeper hakuna mwari akadaro manime vese machechi amuri kuona hapana kana chechi apa hapana kana chi zvavafana naCatholic zvese Methodist yakadzokera John Wesley afa naSalvation Army William Booth afa nobva adzokera I respect William Marion Branham that man aiparidza chokwadi ndonyu ukanoverenga mabhuku ake aibata dzimwe nyedza ndiri kubata kwete vafundisi vese vari kutaura vasiri kutaura zvandiri kutaura zvese zvavasi vafundisi ava vafundisi vekupiko ivavo vanoudza kuti kwanzi kune Christmas iri kupiko mubhaibheri tiudze vhesi tonze Merry Christmas nafundiswa kwase mfundiso inganga iri kutotora chepura muchechi zvaizvo because kana vachiparidza ngavataure kuti hakuna chinhu iRoman Empire the Catholic yakatibvisa pafoundation yethe Christianity because Catholic yakauya kuzodestroy the foundation of the apostles that kof napo handitika which 13 ndo zvayakauya kuzoita chete ende nanhasi ndo zvayakaita hapana anonzi maChristians anowanika kana pauya munhu akaita samadungu anokuudzai chokwadi modzoka mumboita maChristians handika because makunamata chinamato sezvakaita Elijah anobvisa vanhu kuna Bhaari noti zvamuri kuitirwa nevafundisi vese nemachechi esaya hapana ari kukubvisa ikaenda kuna Bhaari kwacho kuCatholicism yacho handitika Babylon yakanzi naRevelation Babylon hakuna saka vari kuparidzei because Catholic yakauya kudestroya Christianity ende yakadestroya hakuna maChristians iko zvino vese vamuri kuona hani munoona Jesu anozoti endai kwamaitira ndini maChristians mairehwa imi muri muCatholicism maiwe ndinonzwira hangu tsitsi vasingazivi message
because vanenge vachingoti kutera papa vedu apa vakarasika kudhara. Po vanozoti kuti ndakuvigirai Mwari, vanhu vainamata ndakuvigirai Mwari chaiye. Anoti handina kumboti muite chinhu chinonzi Christmas. iRoman Catholic yakakuti muite, noti Mwari. Handina kumboti muite Easter, ini ndakati itai Holy Communion. Ndo zvandai kuzokuudzai zvinotaurwa naMwari chaizvo. Saka ukaona muchipractice Christmas, muchiita vana Easter, zivai kuti hamusi church. Hatidi kuzora tichivanzana zvekubhabhadzirana zvekuti yezvo ainena handikubhabhadziri, ndinokuudzai chokwadi. Handiti zvezvo kunzi vana papa haisi church, hakuna chinonzi papa. Papa ndiMwari, tina Mwari ari kudenga 1, kwete zvenyu zvokuti mufundisi wenyu ndipapa ndiMwari. Makazviona kupi kuKatoliki? Handiti ina handina basa nekuti vanhu mandifarire, ndagara vanhu hamutondifariri because ndinokuudzai chokwadi always. Munoti Madungwe anotaura zvokupenga, Madungwe akazodai. Ina handipengi, ndinoziva zvandinoita. Ndikutokuudzai chaizvo zvakaitika kubva Jesu achifa kusvika patasvika nhasi, kuti hakuna chinhu chinonzi Christmas. Makazviona kupiko imimi? Paul anotaura Galatians chapter 3 kuti ndiani akakuroyai? Makaroyiwa neCatholicism chete imimi vanhu imimi. Catholicism yakauraya zvese pa 300 AD ende ndo structure yatinayo. Saka vana John Wisu vaitrai kumutsidzira kana afa zvodzokera muCatholicism. Iko zvino ndauya William Marion Branham akauya. Yes, I respect TB Joshua, aiparidza but havane zvaizokuudza at the end. Ipapo ndo vatozoti vafundisi imimi muri kumboitei. Yes, aiparidza ke love TB Joshua yemungotirai kuyo kuna Mwari but muchingodzokera futi muCatholicism. Iko zvino mapentecost varongotaura mari mabusiness esai. Handiti unana munhu ane 10 million yevanhu isai maseed isaiti hapana chechi pabusiness paya chechi chaiyo. Iko kurega uchiita Christmas yotunonzi Jesu akazvara. Jesu akazvara musi 25 ndinozvizivira kupini. Ane picture yeJesu ndiani? Catholic yakakutorera chinhu chakaekita kuAmerica chechi kanzi ndiJesu. Nhasi makazadza mudzimba dzenyu ndiJesu. Catholicism muchaenda kuheu neCatholicism yenyu. Hazvina basa muri chechi makazvipa chimwe chizita mukada kuti asoti mabuda muCatholic but muchiita zveCatholicism zvekuBhabhironi muri kuenda kugehena. Ini ndakuudzai zvasarira kwamuri kuti muri kuenda kugehena kana kuti hamusi kuda motaura motevedzera. Because Joshua anoti sarudzai life and death. Handiti zvamuri kuda life and death. Handiti iwo ndiwo unochoose life and death. Handiti kuti chii chauri kuda. Saka ndingokuudzai chokwadi kuti hapana chechi iko zvino. Vafundisi vese muri kuona vakangopfeka vakasunga mabhande vari muchechi vachiti tikuparidza koti papa. Havasi vafundisi vaya vari nganga dzokori nganga dzega dzakazara. Vafundisi hakuna iko zvino. Mufundisi hamuwani. Ukaona mufundisi wada kumuwana mumezhe neshoko randataura zuva ranhasi. Ukamuona achimecha up ozati uyu mufundisi uyu kwete asikamecha up ayo haasi mufundisi. Nganga zvake kanati ari kutsvaka ke mari nebusiness rechechi. Because machechi ese mabhizinesi zvomaristipendi zvemaholy water, vamwe vane zvemaeaster zvavo, vamwe vane maChristmas avo vachifara vachihura. Ipapo kanzi pakazvarwa Jesu. Gore rino vanhu musatamba naMwari imi manditika musatamba naMwari. Farai mega imwe ndo renyu mega, hurai mega. Kwete kuisa Jesu mukati musi wa 25 kuti vanzi Jesu tiri kuitira Jesu. Imi munomuziva Jesu imi? Jesu wenyu wamakaisirwa neRoman Catholic wekuti kanzi tiye Jesu yechi munhu chakaekta kuAmerica. Ndika ndo chamakaisirwa manje. Ndika motoisa mudzimba muchinamata muchipfugama Jesu. Imi munomuziva Jesu mukamuona imi? Hanzi Jesu uya. Kwanzi Jesu murungu nevamwe. Munomuziva Jesu mukamuona here? Hatine munhu anonzi white iko zvino. Munhu anonzi white kubva kusvika uko. Handidika ukamuwana kupiwe. Kwanzi maBritons varungu. Havasi varungu vaya, vasi white people vaya, vebrown vaya. Varopfeka maAmericans ndevebrown ava. Handidika panonzi kwanzi white people. Hapana white people paya. Handidika saka Jesu anga asiri murungu zvamutiri angari weya bosi akaine varungu. Varungu ndevebrown ava. So why Jesus is the pure white. Handiti Jesus Christ is pure white. Not maAmericans enye brown aya mwe mchiti varungu. Havasi varungu vaya. Handiti maAmericans just maBritons. Zvapera zvakadara. Hatina we white person pana. White people vanoonekwa kudenga. Even Mwari vachisa white brightness. Handiti ndo zvaMwari. Not pana hatina white. Ukangotora zvibvudzi zvewhite nekuti wachemberwa zviti you're a white person. Hausi murungu aiwa. Yomboita pamwe pakaita black, pamwe pakaita chiyo zviti uri a white person. Hakuna murungu akadaro. Murungu anoita white from top to this. Saka hakuna chinhu chinonzi Catholic. Saka now Catholicism ichitangwa nemunhu akaitanga. It was a counter and Christ. Nditika
regai ndikubatsire chizvinora catholicism handiti catholicism ukaibata i666 ukatora C wotora A handiti woenda kuma-numerical number handiti uchinobuditsa 666 computer ukaibata C unobuditsa waibata unoenda kuma-numerical kwakandika unobuditsa 666 saka zvezoti mavaccines yayo makapinda kudhara budai mu666 handiti mukana mabva muchinamato checatholicism ita handiti handiti because that empire was divided. So now Catholic ndio iri kutonga spiritual mese muri zvoda Catholic ndakaramba ina handiti zvoda Catholicism ando saka ndisikaiti vana Easter vana ndakaramba handiti then physical vane nyika dzavanopa Italy yakambopiwa, Britain yakapiwa, France yakapiwa, Germany yakapiwa, iko zvino tiri paAmerica handiti but mukatarisa nyika dzese idzodzo dzinopromota zvinoda Catholicism handiti imakamboona iri kuti muBible tine vanhu vanonzi tina popiswa handiti izita ravo rinoreva kuti Mwari handiti saka tiri kuona kuti now Satan 300 AD ndo pakauraya Christianity. But Christianity iri kuramba ichimuka nevarume vari kumutswa naMwari sezvakaita vana John Wisu, sezvakaita vana Madungwe, vana William Marion Branham. But patongofa zvatopera bhoza kusina futi achataura, vamwe vafundisi vese havatombogara vazvitaura. Saka urati now muri kuramba muchingopinda because if you know the truth you shall be free indeed. Handiti imimi hamusi kuziva chokwadi saka muri kuperisha because you lack the knowledge. Handiti ndiri kukupai the truth kuti chii chakaitika tichibva pa2000 Jesu achifa kusvika patasvika nhasi. Methodist yakamboita church pakati panga pana John Wisu achingofa yadzokera muCatholicism haisisi. Salvation yakaita church papana William Booth akabuda muCatholicism achipa ichipera. William Marion Branham achiuya mind time vari kuko zvina havana zvavari kuita. William aiparidza chaiwo that man I respected him handiti Prophet Madungwe varipo izvozvo muri kuvapersecute because hamudi kubuda muCatholic. Saka Babylon mapractice ari kutaurwa noti kuti kwanzi muchaona Babylon ichidonha yakadonha kudhara Babylon but yadonha kudaro mapractices ayo achiri kupfuurira kumberi. Ndovana Christmas, ndovana Easter, ndo zvanani maegi vana zvimapicture zvaJesu zvakangotorwa neCatholicism handiti the last empire. Saka nhasi Babylon ndo iri kutonga. Ndo saka unyongona Revelation echingoti Babylon muprofita akachema neBabylon handiti ari kureva practice ya even machechi muri maBabylon manditi muri maBabylon machechi ese nevafundisi muri maBabylon bozi munoita zvinhu zvekuBabylon saka muri maBabylonians handiti regai kuti muri machechi hapana kana chechi iko zvino ndazvitaura ini kuti hakuna kana chechi iko zvino hakuna kana vafundisi vesa varimo kunyeperai vari muBabylon zvavo vari muCatholicism yavo havana chavanoziva kana cho. Mufundisi atesasati hakuna Christmas mufundisi rudzita anopenga akachedzwa nani bhozi dai akachedzwa naMwari achibvatiwa anamboti uite izvo zvinakatiitai Holy Communion ndiJesu tu ari kuparidza Jesu akati sare muchiita Holy Communion verenga na Matthew panoitwa chirayiro chekupedzisira pai anoti do this in my remembrance achireva Holy Communion nguva dzose. Vane Valentine hazvina kana Mwari mukati zvemaurere raitonzo Valentine ndobva zvanzi neAmerica chiitai makungopinda imomo you love your wife every day not musi wa 14 February. Imi chisatanism chakakuwanzai because Babylon zvinongoreva Satani handiti antichrist ndo Babylon yacho ndo zviri kuitwa neCatholicism. Saka uchonzoona achiti hapana kana chechi vana Catholic asi machechi ese machechi asi kana machechi hapana kana chechi apa vharai mutendeuke kana matendeuka muparidzira vanhu chaizvo muita machechi kana musina kutendeuka musi machechi muchanorambwa naJesu nezori kupedzisira endai kwamaitira mabasa enyu. Ndozviziva vanhu vatsamwa nemachechi avo nemachicha hane kana basa nazvo even vamwe vanonamata vachiti Mwari wanhingi Babylon yega Catholicism handiti haunamati muzita raProfeti Madungwe handiti po wakatiteveraini kwete kunamata kuti muchita po munoti the God of Jesus Christ kuNew Testament makazviwana kupiko imimi vanhu vanoti unonzwa mwati Mwari wanhingi handichazotauri zvangu kuzonyara zvangu because handingazotizita Mwari wanhingi tokuzivai but hamusi machechi imimi. Chechi kona pakunamatwa munhu handiti mufundisi achipfugamiro zoti haisi chechi iBabylon zvayo Babylon Catholicism mese kuheu muchaenda ikoko. Ndakuudza ichokwadi handiti kune vane vachida moo chokwadi handiti unondibata panhamba dzangu inini +263 handiti pa0776231156 handiti toramba tichiparidzirana toda kuti vanhu vazive chokwadi noti zvenyu zvekuswera muchinyeperana. Saka unoya panhamba dzangu wouya tokudzidzisa noti zvenyu zvamuri kuitirana zvemaristband nezvicha musati matenga kunamata mozonamata kana maguda. Unoya panhamba dzangu dzepaWhatsApp +26377623156
ndo nhamba dzangu, but tevererai maplatforms acho. Saka hakuna chinhu chinonzi Christmas, hakuna munhu wandichati happy Christmas, happy new year ngorodhere kuti muri kuda ngocelebrate kutanga kwegore izvo hatinei nazvo. Isusu mukati Christmas inongori holiday yekufara, hatina kana basa nezvo. Makaisa Jesu, ndosaka ndauya kuzokuudzai chokwadi kuti aiwa bvisai Jesu pakati penyu ipapo, mubvisa zvimapicture zvenyu, asi Jesu uya ndidika Mwari vachikuitirai zvakanaka. Saka hakuna chinhu chinonzi Christmas, icatholicism, Babylon, Satanism, Antichrist yega yega yamuri kuitai. Saka Prophet Madungwe ndo vakauya panguva yedu vari kukubvisai that Antichrist nechinoti mavaccines amuri kuti ndakuudzai ma666 akatuya kudhara, vana computer, vana Catholicism, mapractice yekuBabylon tichinaona nhasi. Handidika saka vanhu tendeukai mubve mumasystem emuBabylon, munamate Mwari mumweya nemuzvokwadi, noti zvenyu izvi machechi ese. Saka Mwari vachitirai zvakanaka. Ndinonzi Prophet T Madungwe inini, kana kuti Prophet Daniel Ramini, the man without any fear. Ndinotaura chokwadi, handina munhu wandinotya. May God bless you. Kana wabatwa neshoko ranhasi ndezvekwako, ndozvachida Mweya Mutsvene. Amen.